sakaenda nechikopokopo kangu ai chimwe chiri kumashure uyari mudhasi asi Grace uona Grace akuchema shame akuchema ngari ari mwoyo akutochema shaa ona maruva shamwari hapana maruva chete kozimwani iri kupi ona wana chatunga ona bona uyu bona shame shame sad and wana respect ukona simba ari kutoombera muoko kuti guy is all done Zimwaniko futi dzikutsvage kwako. Zimwani. Ari zimwanza. Shame. Bona is very humble. Ngakutombera mawako kuti thank you. Yeah, but achemwa.